Hello, everyone. We want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord. Praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Simbi rakunemi ye pakavari dino fu gama pasimu mundi po nese ini Jesundo no chemera moyo wangu waipa Wataura dinozo kuchenura dosimbi rakunemi ye pakalvari dinofu kama pasi mundipo Neseini dapaje sekunemi giro giro je seje pasi moyo je nemuiri uwe uwe nunarini dosimbi dosimbira kunemi ionyenye Dino kama pasi mundipo neseini dosimbi rakunemi muneji zito zenyu zino da rapaini nemaropa eropa Dosimbi rakunemi ionyenye pakavari dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu rikuya Chenura birikura na Jehova dosimbi dosimbi rakunemi ionyenye pakavari dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu Rikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbi rakunemi ionyenye Mundipo neseini dosimbi rakunemi ionyenye pakavari dinofu kama pasi mundipo neseini
tunaka penyika yo yondi shashika kowira netiti nishamira namu ponesi nishawa nenyere tiere nishawa nenyere tiere chiremba mumane ruzua rovira tumuka na pone swatowe kumusha nishawa nenyere tiere musimba ratenzi ndoda kunamata siweze muani wemea nyereti nyereti yekupenya ingawe yangu mamusi unoti sakwaso nishawa nishawa chiremba mumane ruzua rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere tiere dichafara dichafara kuona usu wa Jesu domupa rukuzo narini nichafata chichandi fatamu mushawe darama kutindi kawana nyere nichawa nichawa nyere vyere chiremba mumane uzuwa rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere tiere dichawa dichawa nenyere tiere chiremba mumane ruzua rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere tiere doitenyi na Jesu ari mberi kwangu ane minzwa pamsoro ane nguo tuku zino Direge baraba Doregera Ororo Munu ano zida Karakana kuti Jesu Uyo acharangwa Jino uyo mufunzo Chinyi mupinduro Domuro lera Jesu Direge baraba Mufunzo Mufunzo mukuru Dopindura sei Muta Muta unorindira Uchiri kufunda Jino Jino uyo mufunzo Chinyi mupindura Dora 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 D
dozo mira seiko kana dide pasi kana kana lemi ma Kristu muri muzi eto zino zino uyo mufunzo chini mupinduro Manero kana kwa naomari, aiche pane wangu wasina udaira shakana kama manero kana kwa naomari, oh pane wangu aningu wasina shuok tu naomari. Tuda ku tenda ngwari pa madikwan ano, tichi tenda nenyasha zake zati tira, kuti tisangane shakare, tichi zidza zvimwe zvokuru wake. Ndinofara kuona ama dzinoda mwari zvakadai. David unoti ndakafara pavakandita ndiye kuimba yaJehovha. Mwari akuite zvakanaka, mwari akukomborerei, mwari akuropafadzai, nekubatana pamwe chete kuzonzwa shoko ramwari tichidzidza tiri pamwe chete. De mwari angakuitirei zvakakura nokunaka. Nezuro takanga tiri kudzidza mukati meshoko ramwari. Takanga tichikudzidza nemusoro wenyaya waiti chakavanzika chokunamata. Tikaona kuti nyaya dzokunamata hadzisi nyaya dzakangoreruka dzatingabata zinyekenyeke. Nemhaka yei, nemhaka yekuti kune zvakavanzika zvinotoda kuti Mwari atizarurire kuti tizvizive. Kana tazviziva zvingatiitira zvakanaka. Ndinoda kudaira kuti nezuro vakanga varipo takawirirana kuti mukati mevhiki rino tichange tichingofamba nemavhesi mukati mebhaibheri shoko ramwari. Saka fevha yaungagona kuzviitira paunouya kana uine bhaibheri yako, bhaibheri rako unotakura bhaibheri rako, then kana uchigona kuwana dhayari rako unotora futi nedhayari rako nepeni yako uchinyora. Maimbozviziva here kuti chinhu chaunenge wanyora uchikanganwi? I still remember ndichiri ku high school ndaona shamwari dzangu dziri noradza kuti dzichiri ku high school. Manotsi ekuita zvokunyora so anopinda musoro than kungotora bhuku romwe overenga. Mwari chai akaona kuti panzira dzose dzandingashandisa kucommunicata nevanhu yokunyora ndo inotonyatsoita. Saka pane simba pazvinhu zvakanyorwa. Saka kana Mwari akatiudza formula yekuti zvikanyorwa zvinoverengwa zvobatwa, nesuwo togona kushandisa formula iyoyo tikakunda. Mairangarira renyaya yaMoses paya paya achibva mugomo reSinai achibva kundopiwa mitemo yanga yanyorwa naMwari padombo. Akati achisvika akawana vana vaIsraeri vachinamata chifananidzo, ndobva ane shungu ndobva aputsira mitemo iya pasi.
zvikanzi namwari dzoka futi ndakati asi mwari so vaida kutiratidza kuti zvinhu zvakanyorwa zvine simba zvikanzi izvo handichamboti let there be my stone tablets dzoka ndinyore futi saka mune simba muzvinhu zvakanyorwa tisati tapinda mukati meservisi yedu imbotarisawo munhu ari padhuze newe womupa a Colgate smile obva kuti wakanaka kana uri muchechi kana wakagara padhuze nemunhurume ibva kuti we are beautiful muchechi kuchechi ndokoga kwaunenge uri beautiful toda kutenda allright pamanhero anhasi tiri kudzidza tirimo mukati mebhaibheri musoro wenyaya unoti zvinhu zvakamboita mukurumbira tarisa hama yako obva kuti pane zvinhu zvakamboita mukurumbira ya ndo zvatiri kudzidza nezvazvo saka tichatungamirirwa nebhaibheri timboona kuti zvi elda muripo here ndavapo yes handei pana Isaiah chapter number 40 vhesi ya 6 kunosvika pana vhesi ya 8 zvinhu zvakamboita mukurumbira inoti vhesi ya 6 ya izwi rounoti danidzirai mumwe akati ndichadanidzireiko vanhu vose uswa kunaka kwazvo kwose kwakaita seruva rokusango amen kwakaita seruva rokusango iri kunzwika herei amen zvikanzi Isaya danidzira shoko iri uti kwakonzi danidzira kune kuchinzi in case zvinogona kusanzwika ngazvisvike zvichiti vanhu vose uswa amen tarisa ari padhuze nokuti moro uswa ndo zviri kutotaura vhesi danidzira vasina nzeve dzokuvhurika dzakavhurika kanoka danidzira vachazvinzwa kuti uswa ikapera ikaenda mberi ichiti chiya uswa hunooma neruva rinosvava nokuti mweya wajehovha unofuridza pamusoro pazvo zvirokwazvo vanhu uswa mupame futi timhoro uswa wakamudhura kudero uri uswa yobva yapera ichiti chinyi vhesi ya 8 ndopandoda uswa hunooma neruva rinosvava asi shoko rajehovha mwari wedu richagara nokusingaperi haleluya ndopandoda panonopera nyaya yacho zvikanzi Isaya usati wataura pamusoro peshoko richagara nokusingaperi tanga audza vanhu kuti vanhu ivavo uswa kana mvura ikanaya uswa hunobluma zvimwe zvinoita maruva zvimwe zvinoita green zvimwe pepu zvichinyatsokuratidza kuti vakomana mvura yakanaka but zuva parinobuda rikarova uswa ihwohwo hunooma zvikanzi Isaya kana uchinge wakuudza vanhu vaudze kuti zvinoita uswa zvezvi zvokuti hune nguva dzaunomboita green vanhu vachitorerwa mapicture maselfi pahuri but zvinengoitwa kwenguva diki kana zuva rapisa uswa hunooma zvikanzi uvaudze kuti munogona kuda kufananidzwa namaruva kuti pane nguva yarinenge richinakidza so uchiti ukarivona unongoti wao ndakanzwa kwavasikana vekwedu vachiderwa unongoti wao zvikanzi pane nguva dzokuti uswa nemaruva ukazvitarisa zvinonakidza kuvona so asi kana zvatswa nezuva hanzi zvinosvava zvikanzi izvozvo zvinoitwa neuswa nesora ndo zviri vanhu vane nguva dzavanombonzi mazuva ano vari kurira but havarambi vachirira vane nguva yavanosvava udza munhu agere pedo notipa kuti uri kusvava unoziva pana chinhu chokugwadza sekuudzwa kuiwaonda ndo zviri kutakwa naizaya kuyavuvavudzi kuti mune nguva yamunombobvira uvaudze kuti une nguva yaunombonakidza une nguva yekuti mafriends anenge ada kusendera padhuze newo but panguva yaunosvava unozvivona kuti vanhu havachanyatsokukwedera zvinhu zvese zvinoitwa navanhu zvinosvava zvinopera
man. This, I think this thing is not working. Kushaba. Amen. Chinu cheka cheka chinoitwa nemunhu yangu kachemura chikadi pane pacho shaba. Amen. Asi haigumiri ipapo zvikanzi chivaudza kuti zvinhu zvamuita zvese nemwi vacho munoshaba pati pane chinhu one chisingashavi ishoko. Hallelujah. Amen. Zvese toida. Ndoyoga isingashavi. Zvarakareva zuro. Ndozvarinoreva nhasi. Ndozvarichareva nokusingaperi nemhaka yemuridzi wacho hashavi. Amen. Munu ere. Ah, munu. Uyu munhu shaba. Amen. Ndosaka ane funeral police. Amen. Waka joina nyaradzo unozvizati one gendi chashaba. Kungodadirana nokushaba kwa inyangu idavs. Kunishaba. Amen. Waka gona waka join Undertaker. Hausati wapedza. Chi join Jesus the Undertaker. Amen. Doves chainogona kukudzikisa but kukumudza haigoni. Kumudzwa kunowanikwa muna Kristu anoti I'm the way, the truth and the life. Saka ukafa una Jesus even usina kuvigwa necasket hativunduki. 116 dzamapisari mapa 15 inoti chinhu chinokosha pameso aJehovha rufu rwavachene vake nemhaka anozvati akaisa zvisingashavi mavari. Amen. Koda unanoti vanhu vanosvava. Tarawo nemapindiro nemabudiro endafashion. Kudhara vana gogo varipo pakati pedu vanozviziva. Vainzi vanobvira kugokwe pachiborani. Vakarukwa mabhanzi neshinda yewhite. Vopedzwa neired. Vakatodigwa izvozvo. Paitonzi kugadzikwa musoro ainzi hairstyle iri nani paipisiwahwe ropisiwa musoro kudai wakahadhira urimo wapedza kukachwa mazimbi aya oiswa muvhasirini wozoro dzonomira pachibhorani dzakabatira muchiuno so sekapu yechana vadhara votovhiringika ndevadhara panguva yayo vaipfeka marivho so nemamwe ai mapalaza nevhiscosi kuda kuti mudhara wangu ari kubvika ari kubvira dzakarova dzine afro so dzakabairira kamu mumusoro maiziva ka ya dzichifamba nechiredhiyo so dzichiridza dembo venenzi yakura mwanangu but zviripi zvakasvava. Amen. Baiva nedzimwe mota kudhara so ainzi mabenz ezefaya maiziva ka vanagogo ndi vanodziziva ndo vanokwenyana vanoziva mabenz akudhara iko zvino kukandirira huku nemhaka yakasvava. Amen. Nozati kudhara kwako kwanga kwakanaka iko. Kwanichiti kudhara kwako zvaro kuti izvozvi pane zviri kuitika. Rezamu ndapati zvinoti wafamba. Tinokuudza kuti uri kusvava. Inaye kuti paunoisa mastatus ako unoti flashback 2013. Uri kushuva zvaunga uri 2013. Zviri kureva kuti uri kusvava. Chinhu chimwe chete chaungatoita kutenda kushoko kuti usaramba uchisvava. Amen. Technology nopinda igobuda. Amen. Ya. Kudhara kavanhu vaidiwa nevasikana vane zvimafoni ainzi simudza selula maiziva. Ya Simon chopa chimbetu yaitamba akaisa apa so. Iko zvino kwane dzimwe dzekuti unochingudai. Uchingudai. Dzine ma wireless charger. Ya. Zvopinda. Zvigobuda. Mabhuku anopinda. Agobuda. Hanimaziva manovhela maiverenga kudhara. Vana yuna nachinova karikoka kumire mseri akanganyimo avangarara iko zvino vapana vakavabvunza nako kune inonzi FRS ndicho zvacho zvopinda zvobuda kudzidza online kudzidza mhepo amupo. Unoita mbira zinopera. Amen. Tarisa munhu ari padhuze nokuti auri kupera. Kumuka uchijoga joga makuseni pepe wakapfeka short nevesi kuzama kusapera but unochitowedzera futi kupera. Kwai mazuva ano ndiri kuda kurichisa belly fat ndiri kudya makuka kuramba kupera unongopera futi unopera usina dumbo. Unopera usikadi.
mazuva ano unonyatsoona kuti munhu ari kuzama kubetsera kunaka kuti kusabva ndakasanga nemwe chembere kwedu kukwekwe ndikati mwari nga aina kuverenga ikawisisaizai yakarova leg in face powder yakaita wokuita wokuplastiwa kumbenzi kati chembere iri kuramba ndeunoverenga isaya chakudza kuti unopera chete chinhu chimwe chete chichagara nokusingaperi ishoko rajehovha haleluya ndo ratakagarira papi nhai pano amen takagarira zvisingavorisa zvinhu zvinopera nevarume vakaita mbiri panyika panapa pana Adolf Hitler varume vakaita mbiri vana Napoleon Bonaparte varume vakaita mbiri vana Alexander the Great kutosvika pakupuwa kunzi the great imbiri but uripi takavhutsira vana Chaka the Zulu guy varipi pengu vanhoroondo nemhaka yei vuswa nosva saka shoko rinogara nokusingaperi ndo richaramba riine mukurumbira mukurumbira yevanhu inodii nhai inopera pera saka shoko rinogara nokusingaperi ndo ratoda kudzidza manheru anhasi nokuti rinogara nokusingaperi kwai kudii natimoti 2 Timothy chapter 3 pa16 na17 mhanyai muna wamwari inoti Timoti wechipiri chapter 3 16 16 rugwaro rwose rwakafuridzirwa namwari rechirungu rinoti all scripture amen kwete some scriptures yes amuna kuhwai rugwaro rwose kwete rumwe rugwaro rwakafuridzirwa nani nai namwari zvichireva kuti bhaibheri rose old testament nenew testament zvese zvakafuridzirwa nani namwari runoita basa rei runobatsira pakudzidzisa kudzidzisa nokurayira nokurayira nokururamisa sachikumwe pana kurayira apa ya come on nokururamisa kururamisa nokuranga kurimukururama kurimukururama ya verse 17 kuti munhu wamwari akwane kuti munhu wamwari adi akwane pane vakambotukwa uchihundikwanire urikungozama kudzidza kuti ndanoverenga bhaibheri ndoroita kuti ukwane tarisa dziri padhuze newo kuti riripi renyu mukwane rugwaro rwose rwakafuridzirwa namwari runobatsira pakudzidzisa nepakurayira kana raakutaura vara yekurayira ndinobva ndafunga basa ranavatete kare haleluya amen vaiti vasikana kana voenda kunoroorwa paya apadhuze nekunoroorwa waimbotorwa womboenda kwavatete kumbondorayikwa handitika uchiudzwa kuti kana uchinge waroorwa haumuki mushana wapinda mujira wazviwa unomuka uchitsvaira munhanga unodidi uchiudziwa navatete but panapa vhesi yabva yatiyo basa rebhaibheri nderekurayira zvaakureva kuti bhaibheri ndo vava vatete hamupo imbosimudza vatete vako vaona vepapo iti vangu ava saka elda pari kuti rinobatsira pakurayira ndabva ndaita mubvunzo nemhaka kuti vana vatete vamazuva ano dzimba dzacho havatodzigoni saka zviri kunzi kamukonewo kavari kuita zvaakureva kuti angatorayira zviri nani ishoko amen bcause havangakurayiri kumisa imba yavo yakatodonha kudhara otoda vhesi kuti munhu wamwari akwane akwane saka shoko ramwari rakanyorwa rakafuridzirwa namwari old testament yamwari kune vamwe voti old testament haina basa zvinongoda new testament kwanzi rugwaro ro rose rose new testament neold testament rakanyorwa nani 2 peter 1 pana verse 21 verse 21 yes verengai nokuti hakuna uprofita ya wakatongouya nokuda kwomunhu ya asi vanhu vamwari vakataura ya vachimutswa namweya mutsvene svikanzi hakuna shoko rouprofita rakatongovaya nokuda kwomunhu asi vanhu vamwari vakanyora vachimutswa nomweya mutsvene mainzwa here pfungwa iyi saka bhaibheri shoko ramwari parakanyokwa vanhu vakashanda kunyora bhaibheri but vava vasingatauri pfungwa dzavo zvanzi izvo vanhu vamwari vakanyora vachisundwa nomweya wamwari gai ndiiverenge pana pane chirungu inoti for no prophecy recorded in scripture was ever thought up by the prophet himself. It was the Holy Spirit within these godly men who gave them true messages from God. Amen. For no prophecy recorded in scripture was ever thought by the prophet.
himself. It was the Holy Spirit within these godly men who gave them true messages from God. Amen. Akuna shoko rakataukwa nomuprofita rariri rake. Amen. Nemhaka yei zvaibva kuna Mwari. Iye ndokusaka pakupedzisira kwenyaya yake waiti, thus says the Lord. Amen. Kune vamwe vofarisa voti rakanyogwa navarungu. Vanhu vaMwari vakanyora vachimutswa nomweya mutsvene. Saka zvaitika hezvi. Rangu rechirungu rimwe rinoti iro. Vanhu vaMwari vakanyora, they were moved by the Spirit. Maibati arefungwai. They were moved. Zvichiroti iye hasi kuda kumuva, but zviri kuda kuti amuve ndo zviri kumumuva. Tiripo here apa. Saka parikunzi they were moved by the Spirit. Zviri kureva kuti zviri kutaukwa naMwari kuburikidza nemweya mutsvene ndo zvaari kunyora uko. Saka Mwari akati, munhu ngave murume umwe chete, ngaroore mukadzi mumwe chete. Uyu muprofita ari kushandiswa kuti anyore zvinhu izvi. Nyangwe achida kuita vaviri, chero anavo. Mweya uri kusunda kumashure uchirambidza anyore izvozvo. Hamuna kuwa. Amen. Regai tidzose kumusha Elder. Sekuru vari kuMount Darwin. Vane muzukuru wavo vari kugara naye. Varoda kukunyorerai tsamba. Vachikuudzai kuti ndokumbira mutumire muromo wegeja. Nembeu. Nematenisi. But havachagoni kunyora kana kuti maziso akuona madzerere. Vodana muzukuru wavo kuti muzukuru. Uya kugara apa. Tora phone inda kuma messages ndoda kutumira Veronica kuHarare nyora uti hamupo. Amen. Nditumirewo mbeu muromo wegeja matenes ndini baba vako Nyson. Muzukuru uyu even ari iye ari kunyora kunyangwa achida majigizi na mahello achiwada appetite yakakwira. The fact that you say Kuraba, not there, I'm going to go. Amen. I'm not going to go. Muzukuru Yambakai Uno Ida saying Guru, as long as Kumusun does not in guys, you as Buddy. Nemakai Arkusun than the Arkusiram. Van Vamariva Kanyura, which is soon. No way, Mariaka Jekare. Amen. Thank you, Elder. Saka Bible. Rakanyorwa naMwari pachaka achishandisa vanhu vake. That's why mai vachiti ndizvo zvinotaura Jehovah. Kubasa raro nderei nemhakayei tichida Bhaibheri. Nemhakayei Bhaibheri rakakosha. Kwai kudini vaHebheru? Hebheru chapter 4 verse 12. Nokuti shoko raMwari ibenyu. Shoko raMwari ibenyu. Rine simba. Rine simba. Rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri. Kukunda munondo unocheka mativi mabiri ndanchiti muchati amen hamusikuiwa iri vhesi iri simba ino ivhetichi ino rinobaya kusvikira panoparadzana muoyo kusvikira panoparadzana mongo nomweya namafundo nomongo iwe rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo sangano ngariti amen uzamuna kare padzi nekuti shoko raMwari rine simba zviri kutaura vaHebheru ndezvekuti hakunazve rimwe bhuku pasi pezuva rine simba kudarika Bhaibheri. Amen. Hakunazve rimwe bhuku richazonyorwa pasi pezuva rine simba rokugadzira zvimiro zvevanhu ringadarika Bhaibheri. Amen. Hakuna. Dzidzo yose, madigiri ose, tikatora dzidzo dzose, maprofesa ose, maprofunda ose, namalogi namamentimenti avanga dzidza, tikazvibatanidza hazvigoni kugadzira karakta yemunhu. Never. Amen. Vambo vamunhu anotikwai mazana ndichabi ndakaita medzi kana ndakaita accounts. Nogona kutoshandisa accounts dzacho kutoba. Kana munhu anoti ndakaita bio handichauri. Biology dzakazvikonewa izvi. Andi kubiology ndokwame muchidzidzisiwa nezve ma STI kuti kune mumbiri wemunhu kana wapindwa nema STI kuna anonzi ma white blood cells kozoita ma red blood cells
awaka gadzi kwa hini ewe yekuti ane ngaufa bakteria. But kana zvichinge zvadai so ma STI zvavanoita zvi munhu apedza kudero unonopinda munhu ne bacteria yacho zvona kuti biology dzazvikoni wacho ndosaka ba Hebrews hakuna bhuku rine simba rokundotonga ndangariro dzemunhu kunze kwe Bible. Amen. Amen. Usafungidzira kuti unoda zvimwe hauna nyango katsvaga information pa net ukagoogle hakuna social organization yagadzira character yemunhu kuna nogadzikwa nevhesi. Amen. Ndosaka muimba achiti ndipe Bible mashoko matsveni. Amen. Terere kujeka kwaro. Iye munhu agere padhuze nemutarise zvakanaka naka. Iye, tarisa munhu ari padhuze newe. There is a reverse. Yeah. I'm now ndiwai. There is a reverse. Amen. Mufiti gwadza kaitwa ne super ne black label. Ndatona chicho chidhakwa icho. Kuti maringa avongwe verse yakatambisa munhu. Amen. Amen. Uya zvino kuti akwa kukamusikana ako iro ndorinonzi joki iro tikangori tikabvisa verse choinda kuma avenue but verse iri kutonga ndanga dzakadzika verse ino chengeta. Haleluya. Vana gogo makafitwa nokuroya imi. Amen. Kamufiti kukokaitwa nebere wakagara musero chinda malawi but verse iri kuti unouya unouya. Haleluya. Amen. Shoko rine simba. Amen. Amen. Nodzikamisa. Haleluya. Nodzikamisa. Mbondi ndogara nchibudza madam vangu kuti iwe tenda verse iwe. Tenda verse ukaotsamwa kuti hey hey baba pano vazodiva pakupedzera kuti mwari ngavo ngwe verse yakagadzira baba. Mbondi imagine ndiri mbawa ndakagara pachituru pa. Yeah. Akari tarira kaso laga ichibuda ziya so. I hokambona kuti pa half time ye bora ndopa inenge chadvertise. Kaso laga. It's you who make your life great. Bukari batas. Takatambiswa nevhesi baba. Haleluya. Endezi vamwe tine nhorondo. Kwamunotiza muchenda ndokwatakabva. Amen. Mufundisi. Kune imwe chechi kuti ndikadzokera kumucha unoti madzibaba vakati kawada. Mai vangu vasati vafa ini. Vakandibvunza kuti usabuda maso wemwanangu. Ndiri pano nekuda kwevhesi. Ende ndo vhesi yakandibvunza kuti vakafa havana zvavanoziva. Kati haleluya. Karamba yakandibvadzisa ndiya vamwe vatete vangu vakati mwanangu. Kana uchida kupfeka sutu. Inda kune vhesi. Madiro andaita sutu even chinda kumasowe. Kati ini ndigofasina kupfeka sutu ngazvigara. Muprofita akandibvunza chinhu chandizvikanga zvikanzuka ngobuda chechi unofa kana kupenga. Ndomirovunza ndiri kupenga here? Chokora mwari nesimba varume. Amen. Iri. Gari topinda izvezvi ndakakuti chotaura izvezvi. Chichoridze gari topinda. Haleluya. Muripo here vanhu vamwari? Vanhu vazhinji vanoda kuoda kudonina matamwari vapera. Uchine simba shandira mwari wako. Amen. Uchiri kugona batira mwari wako. Vanhu vazhinji vanoda kuoparidzigwa vava pa deathbed. Ava kunzikana adla kote banana ndopa adla. Kwa pane dane mafundisi vaverenge verse ngaito pinda izvezvi uri mutano. Haleluya. Hedo. Rina matirio. Pastor chinova ipi. Katsikai Bible pachifu. Ari pindi ne Osmosis. Roda pinda wakatoteera ugere izvezvi uchiri kuko uchiri kuwa zvichiri kuti ndo mapindirwa rotoita. Mwari hana imwe formula yachashandisa. Nyangwe tikagadzika pachifu hazvibetseri. Unga nropinda ne movement of molecules from a region of higher concentration to a region of lower concentration. Rinotopinda. Tarisa mina vachi kuti ngari pinda nezara Jesu. Amen. Doctor unonyorera munhu kuti chifuva chako chiri kuti uturambo chikosora sezvauri kuita. Uri kunyanya kuwanza fodyo. Usando zvicha fodyo. Unyorwa pasi. Achipedza kunyora izvozvo unotungidza wakachibuda. Amna kuziwa. Achipedza kuudza munhu usashuta zviri kukwadza mapapo. Achipedza unotungidza wake. Nyazona kuti education yachaisi kubatsira se. Yare yaramba. Yaramba. Notoda Bible. Haleluya. Amen. Nemanje noizatsitsi ndechekuti. Vana ava vaverenge. Nzvimbo iri safe yaungavigamari pamba. Imunyanya kuvigastering. Ngoisa mubhaibheri. Hakuna unoibata.
Satan knows what we are going to do. Mapisarema 119 verse 105. Inoti, doidai. Hallelujah. Come on, preach. 105. Shokorenyu, ndiwo mwenje wetsoka dzangu. Shokorenyu, ndiwo mwenje wetsoka dzangu. Nechiedza pazhira yangu. Nechiedza pazhira yangu. Waizoerei? Amen. Kana waizoiti amen. Munyika inoradza kuti yangovadima. Tine chiedza cheshokora mwari. Hallelujah. Miseka tiri kuita tiri kutarisa economy tisingatari verse. Economy. Ino todado tinde kufiesu tuti wisisi. Wanoveri nga baibera watombo neseke nezhukuiti. Kwa nzaroti, shakata kukwanefiesu. Zino oru nda kunotora ekonomi. Chingoti, yee, paka ipa. Ukazikuwa papasa inda kufiesu. Ndoveri nga wanadanyo, chapter 2. Oh, wapano tsana nguwa, Bible, calendar. Hallelujah. Yeah. Mna kuhiveri nga shakana, ishi tuombi, chakarota na tanyo, rucha, chaka mirase. Ma ekonomi ze, nika kaya. Msuru ongoro we gold. Uchitevira, chifuwa chesirifira. Shuvia kuprasu kunoka. Kuno kukutoka, kuno kujionzi, yanga iri simbi. Shikanzi kutoka toka uku. Yanga iri simbi, ya kasangana ne dark. Ukatarisa ma economy ze, nika ino. Ari kukubuza, wati shakara utuwa na danyari ndizo, ndesha shokwa dwezi, nika tendu. Kuzi kutara, maizi ziwati kwa inzi buy one, give two. Zimbabwe, jinzi the bread basket of the world. I. Shashitaka nakabaku chiriku gold, but nyazo nati ma minerals, acho, ari kuinda achi depreciate. Silver, tishobu. Brass, Iron, but tava manje tava kumadak. That's why I'm not present to tava kumadak. Panaka yon sana tava kumadak, and the kawana chimo chanzo, zi jangu chabia korobo, kwa neko keshinga tando ni madak. Panu berenga paipera, wapaniki, mano zani pane shoda kuitika. Amen. Nukuli shokura marine simba. Why mwenje otoka zangu? Kwa hao Bible chinzi mwenje. Jari kurewa eshi. Kana uri mumba. Uchijika guava. Kana epu. Kana any fruit raunofarira. Ukaona kutirine makonye. Unorasa. Benzi ndori noti karawana uti fruit raru kujarine makonye. Rondo zimala iti. Amupu. Amna kushiwa. Bible basa raundire kuradza uti guava rauru kujarine makonye. Benzi ndori noti andiverenki. Basararo kuza di chojo chivi chojo. Yangu kaza machipolisha, kaza madipaka ita misappropriate calculation of funds. Irino ngoti kuba. Rimwe zuba. Bishop. Ndai verenga. Ndino verenga Bible rangu like. Ndino verenga chapter a day. Saka rimwe zuba. Pani mwe vese ya ndiri kuchaka. Andis kuiwona. Visi ndiri kuchaka andis kuiwona. That is and this we want to know that. Kutinga very papi, no, that can tore a Bible, Rangu, Diri, Taris, and Kunok Seri Lake. Can only poke up wearing a steric, Panosara Pacataka foot as my Zwa. Yeah, no, that Taris and Kunok Seruku. No, Vanana Panapataka foot, and I may be no benefit and good. No, Vandano Pavura. Tishinoshka pipe and don't have passable benefit and good. Aspane Beteraka Firemo. Stand up and I've got out of all the places. Zaigona ku beteri fire mune oven mune fridge mune stove betera decide ko fira mbaibheri kukundwa nebeti kufira mbaibheri tarisari patuzeni tunga kundwa nebeti kufira mbaibheri dazau chi nature sometimes inoparidza zviri nani kupfura vanhu Kirimba kubva zvadzangobudzwa kuti murume umwe mukadzi umwe nanhasi tiri kutera asi munhu. Tinotoda umwe munhu rume. Ko Jesu akamboriverenga here? Kana akariverenga. Isiri maKristu iri makaita tiri kuita zvakatedzwa naKristu. Hallelujah. Amen. Inoti kudi. Chapter 4 dzaLuke. Luke chapter 4 verse 16. Inoti. Akasvika kuNazareta. Yeah. Kwaakanga arerwa. Come on. Akapinda musinagogo nemusi weSabata. Yeah. Sezvaaisiita. Akadi. Akasumuka kuti arave. Saka next time yehudha ndichakusumudzai kuti murave. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Yeah. Saka sumuka miyuri yavamakasumuka. Zvine vhesi kaizvi. Yeah. Inoti kudii. Come on again. Akasvika kuNazareta. Akasvika paNazareta. Kwaakanga arerwa. Kwaakanga arerwa. Akapinda musinagogo nemusi weSabata. Isai chigumwe. Akadi. Akapinda musinagogo. Akadi. Akapinda. Saka Jesu akave akapinda chechi yairipo. Hallelujah. Ana uya katanga. Ana kufura. Amupo. Mm. Waka uya akapinda.
Yanga agara iripo. Tarisari padhuze kuti waiwawo here. Akasumuka. Akasumuka kuti arave. Akarava ukaverenga pazasi pacho akaverenga una muprofita ani nai. Akapiwa bhuku romuprofita Isaya. Romuprofita Isaya. Zvino akata aipetenura. Ndivhunza. Akawana pakanyorwa panoti. Ya. Mweya washe uri pamusoro pangu. Ndiye Isaya. Kuti akandizodza. Ya. Kuti ndiparidzire varombo vhangeri. Come on. Akandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Ah, kana wainzwa iti amen. Jesu unovere waiverenga Bhaibheri. Ndivhunzirwo zvavagere pati kwai makatodzari. Amubvunze mubvunze kuti ari pafeta akutaura. Kuiwo akatodza ani? Ande kukaunta yacho. Ande kukaunta yacho. Uwe. Vanhu vanoti kwai handi Satani akaunti nyengera. Iwai hoyo Satani yachiwai. Chapter 4 verse 6 ya Matthew. Iwai. Jesu unoverenga Bhaibheri. Chapter 4. Ya. Yeah. Gaindi tange pa verse ya 5. 5, ya, yeah. Inoti. Zino diabolos akaenda naye kuguta dzvene. Ya. Akamumisa pachiruvi chetemberi. Ya. Akati kwaari. Akati kwaari. Kana uri mwanakomana waMwari. Ya. Uzviwisire pasi. Ya. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Ari kutaura zvindiani? Satan. Ah, church haisi kuresponda. Ari kutaura verse ndiani? Satan. Satan uri kukota verse. Amen. Jesu akota verse. Kwaiwo akatodzano. Chatadza kana kutodza yangu Satan. Chiwai manje pane atoda kurapa iripo ipapa dzikai nayo pazasi mbijani iwai nokuti kwakanyorwa kuchinzi ivesi iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako ivesi pamaoko avo ya. Vachakusimudza ya. Kuti urege kugumburwa rutsoka rwako nebwe vesi ya 7 Satan idzenga chidzokera kuna Deuteronomy vesi iri kuverengwa iyi kana wakaiterera unogona kutofungidzira sengendiyo asi yashonyogwa so Regai tinoitora kwairi kukotewa ichibva naSatan. Satan inhubu. Unongomeka sure kuti unoenda newe unokusiya pa 99.999%. Ongobvisa kamuka percent wauzvioni. Chiwai muo kwaari kuitora vhesi Satan nhubu dzenga. Iwai. Psalms 91 verse 11. Pane ndoda kuti musiye makaisa chigumoko. Ye, tikuita comparison. Na Matthew, mubva mainda kuna Psalms 91, pana verse 11. Iwai vhesi iri kukotewa naSatan. Iwai. Vhesi ya 11. Verse 11. Nokuti iye. Acharayira vatumwa vake pamusoro pako. Ivesi. Kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Yatopera. Pane zvamuri kubata here apo? Kuna Psalms, ku original verse, iri kuti iye ucharayira vatumwa vake kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Chiwai manje kana yaisiwa supu negaliki nemukomana. Iyo, iwai. Paikudi, iwai yotogwana Satan manje. Iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako. Iyo. Pamaoko avo yatopewa vachakusimudza yatopewa kuti urege kugumburiswa rutsoka rwako nebwe yatopewa original inoti ucharayira vatumwa vako kuti vakuchengete panzira dzako dzose pati kana yotogwa nemukoma nayo ucharayira vatumwa vake kuti rutsoka rwako kuti vadi udini yatopa Jesu anga asiri akainyora vhesi waidona udubu Onotsemuka musoro napakati plan of salvation utadza. Kozi ndonyaya ida kuti itike ka. De Jesu anga asiri murave weBhaibheri. De vamwe munhu ari panapa waiti ah verse yakotona Satan ndiye zvashonyogwa kudai. Nekusaverenga. Nekusaverenga. Iripo here vanhu vamwari. Saka namudenga achiverenga Bhaibheri. Achiwo mavhuna kudai. Zvoro kuti chakavanzika chichi. Chapter 17 verse 10 yamabasa apostle tinamati mabasa chapter 17 verse 10 ya pakarepo hama dzikatuma Paulo na Silas Beria usiku ya iwo makati vachisvikapo ya vakapinda musinagogo rava Juda ya ava vakanga vakanaka kukunda veTesalonika nemhaka yei vakagamuchira shoko nomoyo wose ya vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe ya kana zvinhu izvozvo zviri izvo I try wasangano reBeria amen zvikanzi vanhu veBeria pamachurches ose akaparidzigwa naPaul vanhu veBeria akati ava vavari excellent ezvibvunze nichiti kunai Paul Ungati vanhu veBeria ava vari excellent kupfuura vete pepa paTesalonika. VePaTesalonika kapa vangu vakuchiparidza kuti Jesu unoiva kati hatichatoendi kumunda. Kati hakutovata hatichatoiti zvokunotangomira kumuchingamidza kuti aiwa zvepada kuhiwa pano.
Amen. Yes. Number one, waka gamchira shoko kwete mfundisi. Amen. Vanhuvonya gamchira vafundisi kudarika shoko. Hallelujah. Amen. Man of God kudarika man of God kufura God wacho. Mwari unotodemba danda ndirini man of God. Oh, when is zvinoita baMwari, nezvinoita bana man of God. Takaona umwe pa crossover yaitwa last year, anga kutamisa varume vose. Zichifamba nepamusoro pavo so. Kati Mwari chaya asatambozviita. Famba pamusoro achitsika-tsika vanhu. Zvikanzi vanhu vepaBeria vanga vakanaka, vakagamuchira shoko nemoyo wose. But chinhu chakaita kuti vanzi vavakanaka, zvinonzi vagamuchira shoko. Yeah. Mapawa. Vagamuchira shoko. Vainzvera. Vaizogara pasi. Vaizono, vaiti kana muparidzi achiparidza, vaiti ndine diary ndonyora. Vaiti ndine diary every verse raparidzwa vainyora pasi. In case tinogona kunyepegwa mazuva ekupedzisira vanhu vachaparidzira dumbu ravo. Ngoparidzigwa uchingoti I receive. Yes, I receive. Abraham 32 verse 1, I receive. Jonah akamedzwa nehove, I receive. Hove yakamedza Jonah, pakata kumedza nemedza, I receive. Kwavanhu veBeria akasingadaro. Vaiti paridza Paul todzokatoti amen mangwana taona kuti ndizvo here. Vononovata nevhesi ya man of God. Ngoda man of God vakatiti. Man of God kwa God wacho. Ha. Vanhu veBeria vanga vakaoma. Vanga vasingamudlerezeri. Kungomubvunza mubvunzo zvinokotera vhesi. Usaramba vanhu vavo kuti kwangomukotera vhesi chokwe munovanyanya mavhesi tonyanyei zvimwe. Chii chatinganyanya chikapfuura vhesi? 22:29 zaMatthew chaiverenge nokuda kwenguva. Indai pana rafu zvakazarwa chapter 1 verse 3 tipete zviredzo. Inotiyo marasika nokusaziva magwaro. Kwete nekuti machechi awanda kwai ndoziva sei machechi angwanda hanyai isipa machechi. Marasika nokusaziva magwaro. Nemwe muchembero unondi challenge gokwe. Waiti tichidzidza Bhaibheri. Waiti tikataura tikataura. Waiwa woti mushikuru. Chimboipota uchidongorera kuna vatete usaita chipuku muromo. Hamuna kuzviwa. Kaimbopota uchidzoka kuna vatete vanorayira nokuranga kuri mukururama. Hatidi chiBhaibheri muromo regari zvitaurire muzukuru. Haleluya. Ndikati chimbere ndodzidai. Dzakaisa nheyo pashoko. Haudlerezekwi kana une shoko. Why could he pass Zvaka chapter 1 verse 3? Why impive kwedu uyai kumberi. Verse 3. Ndiye pana andipe Bhaibheri. Inoti kudi. Akaropa fadzwa uyo unorava. Wakaropa fadzwa. Uyo. Amen. Unorava. Navanonzwa mashoko kuprofita. Navanonzwa mashoko ekuprofita. Kwebhuku iyi vachichengeta zvakanyorwa imomo. Uyu muprofita. Nokuti nguva yapedzwa. Ava ndimadzi baba Bhaibheri. Amen. Nokuprofita kwaupenyu kwakutambira padhuze nonyatsoona kuti imwe maprayer auri kunamata mamwe ansi achona nakatopindwa kudhara umu. Karopafadzo inodii nai? Anora. Navanonzwa kune vamwe vanobva zvine inini kuchikoro ndakagumira inonzi chii sitanza wati dzakudhara dziyakonzi aiwa zvi mune vazukuru vanogona kuverenga muchiwa. Saka una excuse yekuti ndaendai godi. Wai godi pane vanoverenga wo hauti haleluya mashoko andiazvo kwadanga tendo. Pane story inotaupa. Yomwe profesa akanga achifamba nemwe mufana mudoko. Vari kufamba jeni yavo. Vari vapinda mupasvika pa elek. Vachifanga kuti vacross to the other side. Vanopinda muchikepe. Profesa nechimufana chidoko-doko chimupathfinder. Profesa anobva kutanga kubvunza chimufana. Iwo mufana, do you know psychology? Chimufana chikadzungudza musoro. Handizivi. Munodzidza mufana uchingongodza musoro. Fambifamba kuti, do you know biology? And you see, Fana unakudzidza. Famba, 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 boti riri kufamba. Do you know astrology? Ah! Chimfana chachapusa zvino parikungotaura kwa maloji loji chet. Chapusa zvino chikepe chava pakati napakati kwasumuka mhepo. Vuf, vuf, vuf.
yosumudza chikepe. Chikepe choda kunyura. Chimpana chandobva chatora chitanda chikanzi professor. Do you know swimmingology? If you don't know swimmingology, you are going to sinkology. And you are going to be eaten by crocodileology. Achipedza kudero. Chikepe game. Makaro akati for the food you are about to receive. Thank you. Mpana ne makoti wanga akaita owner of swimming ndobva atanga kurova ne backstroke achibuda. Chikatanga kuseka chikati professor. Muzaziva zvose ziva izvi zvakakosha. Ne vana noziva ziva. Ziva zvose. Nokutsanangurira ma players eMadrid obva kuudza size yeshangu ya Mbappe asi asingazivi kuti vadzidzi vaJesu vainzi vanani. Ukoziva zvose hazvibetseri kuva ne.com rose kuziva hondo yekuIraq nekuUkraine ukaziva zvose ugotadza kuziva zvinoponesa. Vanhu vanoziva pi? Ende vanhu vari kuya vazivi. Vanhu vachidoti dei vanhu vaifunga seni, dei vanhu vose vaifunga sewe, dei pane kompyuta yakagadzirwa munhu vose vofunga sewe. Vanhu vanoda kuziva ziva but havazivi zvinhu zvakakosha. 8:20 dzaIsaya dzinoti dzokerai kumurayiro nokuzvipupurira. Amen. Kana vasingataurise zvinhu revashoko iri, nyangwe vakafitwa nemainfomu yechechi havapindi. Vanhu vachapinda denga vanhu vachati, thus says the Lord. Show me from the Bible where I am wrong. It is written. Tichaponeswa neshoko vanhu vamwari. Tinganyeperana tikamadoma namazita awo machechi vana Goliath and David Ministries hazvizo zvopinza denga. Tinotipinza ivhesi. Hallelujah. Vaimbi vekwedu. Andepa nandipe Bhaibheri. Mashoko matsvene. Aripo here pakati pedu anoti Mwari. Tinoda kutambira padhuze nevhesi. Ndipe Bhaibheri. Vana takavatengera mapropatizi ekutengana tafu. Come on, come
seru renge zvakanaka rindura tidzeru chekorwa Jesu rindione sembiri kurenga ndipe baiberi rasoko majeje Baba vedu wari kumusoro kudenga tuda kukutendai pamaniro ano. Tiche kutendai nemakai kuti makazvinyora pasi. Kuti tidzidze kuti tinoponeswa neshoko rakanyorwa. Muimba ari kutaura kuti ndipe Bhaibheri mashoko matsvene. Tinotya Mwari nemakai kuti tabirwa nguva nesocial media takakanguma kuverenga shoko. Tinotya nekuti dzimwe nguva hope dzinobata tisina kumbonzwa kuti matikudii pazuva. Inyasha kuva pano nokuti wakaipa unodoriziva shoko iri. Tibatsireo Mwari pamanero anhasi kusumuka netsoka dzedu kubvuma kuti tidzidzisei Mwari kuburikidza nemweya wenyu kuverenga shoko renyu. Tagamuchira dzidziso chero tangotora chero nemhaka yekuti atina midzi mushoko renyu. Amaita enyu Mwari pamanero anhasi nokuti rangaridza kuti shoko renyu rine simba. Amen. Kusumuka kudai kubvuma kuti rine simba. Tiri pano nekuda kweshoko renyu. Amen. Tinomboita imwe nguva yatinozvibvunza kuti dei risiri shoko renyu tiripi isu. Maita enyu Jehovha. Titipaiwo simba. Patinotengera vana vedu mapresents tisakangama kuti vanodawo mabhaibheri. Tainvestira vana vedu maproperties tavainvestira zvose asi takangama kuvapawo mabhaibheri. Tinotya Mwari kuti kana tikafa vana ava vangagona kusara vachimba faith of our fathers here. Tibatsireiwo Mwari nyika ino yatambudzika yatatarika tavano kutanyanya tarira nyika tikakangama kutarira kushoko renyu asi manheru ano matirangaridza kuti ishoko renyu bedzi rine simba kudarika zvinhu zvose taona kuti kune zvinhu zvinoitika panyika zvinopinda zvichibuda asi shoko renyu harigone kuchinja zvarari zuro ndo zvariri nhasi ndo zvaricharamba riri nokusingaperi kudawo kuva vanhu veshoko Mwari tanyanya kuwanza mafacts nemaarguments pazvinhu zvenyu. Tidzidziseiwo kubva nhasi kudzidza kuti zvakanyorwa zvichinzi. Toda kutodzai mwisu Mwari. Tipeiwo simba tiri toga tigoni. Mweya mutsvene wakanga uripo pakufuridzira uchinyori chinyorwa ngauvepowo patinoriverenga tichirinzwisisa. Tisafananawo nemuranda wakanda asi waingoverenga asi zvisina meaning. Vamwe patinoda kuriverenga tinobahwa nehope. Vamwe patinoda kuriverenga ameno zvinongoitika tavanzirwa zvokwadi yenyu nokuda kwomuvengi. Anoziva kuti tikaverenga tichachangamuka tichaziva zvokwadi yenyu. Maita enyu Mwari tine shungu pamoyo. Tinawo amwari mumafoni but mafoni edu anopera moto todawo kutenga. Tivewo nemahard copy asingagoni kutibatisa nehope asina miedzo yesocial media. Todawo mahard copy atinoverenga tichiunderline mavhesi anenge atikomborera. Maita enyu Mwari chivaionesu kana imwe makaona zvakanaka kuti muzvinyore pasi tinodawo Mwari kuti patinoverenga tinyorewo zvinhu zvatinenge tanzwisisa pasi kuti tigofanana nemwe chitikomborerai mutiitirewo zvakanaka tivewo vanhu vebhuku komborerawo navainzi vedu muvaropafadze muvaitire zvakanaka mugovawo nevana vechikoro vari pakati pedu vavhurei njere ende njere chaidzo dzinobva kwamuri nemhaka yetsoka dzavo dzavaisa pano kuzonzwai imwe muchitaura geography ngadzipasike maths science english zvese masciences ngaapaswe nemhaka yekuti vauya kwamuri. Amen. Kana voverengawo Mwari vasakangama kuriverenga shoko ireri nokuti mwenje wetsoka dzedu chitikomborerai Mwari mutiitire zvakanaka kubva zvino kusvikira nokusingaperi. Amen. Dei Mwari angakomborera kudzidza kweshoko rake. Soko rakanaka kune suwa fambi apo tinoenda pasipo asi.
simu kunesi achazo uyaje kutonga umambo wake uhariku hariku uyane kukasika Jesu je hariku toka devafami wake Bachazo chora apo Jesu ouya Makua Makua ekare apo manorara Wafafani wakafa na Kristu Bachazo Bachazaru raje manu wanomuka Bachapona pamwe Jesu yano hariku uya ne kukasika Jesu je hariku toka deva fami wake wacha zotora hapo Jesu uya ticha sanga Kumusha we kudenga Ticha imba ne kuponeswa Waponesi wawacha Vapasirese Wanamate mambo wedenga Hariku uya ne kukasisa Jesu je kutoka neva fadi make wacha zotora hapo Jesu uya aleluya aleluya ameni zeh aleluya neguda wirati tichashika Kufara nakara Tote kabirie kudenga Hariku Uyane kukasika Jesu je hariku toka Dewa fami wake Wacha zotora hapo Jesu ouya Aleluya Aleluya ameni je Aleluya Deguda wirati tashika Namata simbira ufara dakara Tove kabirie kudenga Hariku Uya ne kukasika Jesu je Hariku toka Dewa fami Wake Wacha zotora Apo Jesu Uya Tamira mu maoko ake Iyo tira
Yesu aku samira moma oko ake kusamira ku kusamira kusamira moma oko ake a Yesu kusamira ku kusamira kusamira moma oko Chiriko chini dino chane kutizira kutamira mumaoko ake ngeru nyararo tenzi wapejo kutamira mumaoko ake kutamira Tizira kutamira mumaoko ake Ngeru nyararo tenzi wapeto kutamira mumaoko ake Kutamira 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 mumaoko ake Yesu kutamira